kunditeerera zvichida kunditeerera uri mukati meZimbabwe zvichida uri kuma European countries kwese kwawakanditeerera. Zita rangu ndinonzi Prophetess Boltcutter ndiri mukati mePrayer Mountain mukati mezuva ranhasi. Ukaverenga mukati meshoko bhaibheri raMwari rinotaura kuti Achera Gomba Ggaawire mukati megomba rake. Saka sekutaura kwakaitwa mukati meshoko raMwari kuti munhu anenge achera gomba Ggaawire mukati megomba rake. Mudikani ndofunga uri kuona ndakabata hari yandakabata mukati mezuva ranhasi. Ndiri kuuya ndichitaura kuti wese akachera gomba Ggaawire mukati megomba rake. Pane munhu akaenda mukati medzinza rake akanoromba akanotora zvikwambo mukati meMozambique. But atora zvikwambo zviri kusveta vanhu ropa. Gore negore mufamily menyu munongoita maaccident ari kupedza vanhu, mapremature death, vanhu vari kufa nguva yavo isati yakwana. But bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti usarege muroyi achirarama. Bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti Achera Gomba Ggaawire mukati megomba rake. Mudikani ndiri kuuya kwauri mukati mezuva ranhasi ndichitaura kuti kana paine munhu akaromba mukati medzinza renyu akanotora zvikwambo kuti mese mugone kufa muite maaccident, pandichakuputsira hari tichiita altar breaking ndinenge ndichideclare back to sender. Kana paine akati munofa nemaaccident, kana ari akatora chikwambo ngaafe iye neaccident iyeye. Kana akataura kuti musha wese munoitwa vakadzi mukati mehope, ndiri kutaura mukati mezuva ranhasi kuti pandinenge ndichikuputsira hari ndaisa red oil, ndaisa maprayer request ako, munhu iye akatora chikwambo ngave iye achaitwa mukadzi mukati mehope nechikwambo chake, ngave iye achaitwa murume mukati mehope nechikwambo chake. Varipo vanhu vakanditarisa izvezvi, mazita enyu akasungirirwa pamiti, but zita rako rakasungirirwa pamuti. Uri munhu akasungirirwa zvekuti haukwanise life yako ine spirit of limitation, haukwanise kupfuura pawakasungirirwa ipapo. But zita iroro zvariri pamuti inenge ndichaisa mukati mehari, pandinenge ndichiputsa hari ndichibreka altar, zvese zvakasungirirwa pamuti zvese zviri kufanira kupwanyika. Destiny yako iri kufanira kuriliswa. Pane munhu akanditarisa izvezvi mudikani mukati mezuva ranhasi reSunday ndiri muPrayer Mountain, but zvawakanditarisa mukati mezuva ranhasi wakasvika pakunorwadziswa nemwana wamai vako, ukatorerwa marriage nemwana wamai vako chaiyo, blood sister mukati mefamily mako, but izvezvi hauna hope, uri kushaya kuti nhai munhu waMwari ndozvifambisa sei. But ndataura kuti Achera Gomba Ggaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti iwe uri kufanira kubuda mukati memarriage, ini ndiri kutaura semuranda waMwari ndati nhasi ndauya nezodzo rekuputsa hari kuti wese akaisa marriage yako mukati meclaypot akachera gomba kuti marriage yako isabudirire. Pandiri kukuitira altar breaking ndichiputsira hari pasi ndati marriage yako iri kuzobuda mukati mehari yawakaiswa iyoyo. Pane munhu akanditarisa izvezvi, but family yese muri kupera nemaBPs, family yese muri kupera nemacancer, family yese muri kungopera muchingonzi gumbo, vamwe musoro uri kungotema uchipedza family yose. But pandiri kuzoputsa hari nimudikani ndati bhaibheri shoko raMwari riri kutaura kuti Achera Gomba Ggaawire mukati megomba rake. Kana paine munhu akataura kuti muchafa necancer dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa nemafibroids dzinza rese, kana paine munhu akataura kuti muchafa muri ngomwa musingabereke, pandiri kuputsira hari pasi ndichisiya hari mukati mePrayer Mountain ine red oil. Ndati pandiri kusiya hari mukati mePrayer Mountain ine red oil, pandiri kuzoitora ndichinoiputsa hari iyoyo, ndaki ndiri kutaura kuti back to sender. Wese ane chaakaita pamusoro pako, vamwe hamusi kurara muchirwara muchidzimbikana mukati menyama dzenyu, but mukati mehope muchirota madreams ekuti unotorota uchirarwa mukati mehope, but pauri kurarwa mukati mehope ipapo uri kurota uchidyiswa mukati mehope. Pauri kurota uchidya uri kumuka waane problem yemudumbo, hauchaende kumaperiods, zvinhu hazvichakufambiri mukati mekurarama kwako, wakungogara uri mutenda, uri munhu ari kungorwara, but iri mweya yechikwambo iri kuuya mukati mehope mako ichikuita mukadzi. Ndati pandiri kukubrekera altar
zvinhu izvozvo zviri kufanira kudzokera kune munhu akazvitora. Ndati bhaibheri rinotaura kuti usaregera muroyi achirarama kana paine achera gomba ngaawire mukati megomba rake. Kana pana akataura kuti iwe hauzorarami uri mukati memarriage, iye ndiye ngaabude mukati memarriage yake, nekuti hazvinakidze kuti iwe ugone kurarama life yekumitiswa uchibuda mukati memarriage, but the same person akaita kuti usagare mukati memarriage ari kutoenjoya ari mukati memarriage izvozvi. Uri kunditeerera kwauri koko mudikani mukati mezuva ranhasi, but pane mhiko dzakabatwa dzikanosungwa vakatotaura kuti destiny yako hapana kwainofanira kuenda. Une madegrees, une maPhD, uri munhu akadzidza zvisingaite, wakadzidza wakaturika macertificates kumadziro, but every company yaunoenda uchiedza kuti uwane basa, hapana company inokuona. maCVs ako anotorwa achiswa kusaida, asi inini ndiri mukadzi ane nharo. Zvinonzi nenyika hazvigoneke, izvo ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Zvinonzi nenyika hazviitike, ndo zvandine nharo nazvo izvozvo. Uripo mudikani wakanditeerera, waane 45 years no marriage, hauna kumbobvira warorwa kana kumbounganirwawo, hauna kumbobvira wapinda mukati memarriage. Une 55 years wakanditeerera, marriage yaramba pauri mudikani, but wakatorwa ukanzi uri mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe, mweya wemunhu wausina kuuraya iwewe, but iwewe wobva watorwa, wobva waombererwa, wobva paiswa bute pasi, wobva wataurirwa kunzi uyu mukadzi wengozi, haafanire kurorwa, hapana murume anofanira kugara naye. Ndati mudikani, iwe haungaripire ngozi yausina kupara. Ndati iwewe haungaite mukadzi wengozi, ngozi yausina kupara iwewe. Pandichabreka hari ndichiisa picture rako mukati mehari nered oil, ndichinopunza hari iyoyo. Ndati mudikani, ndiri kudeclare back to sender. Kana paine hama dzako mukati mefamily dzakagara dare dzikabva dzaisa fodya pasi, dzikaisa rukukwe pasi, dzikabva dzaomberera zita rako, dzikati iwewo uri mukadzi wengozi, ndati pandiri kunaisa zita rako mukati mehari, ndichinoputsira hari iyoyi pasi. Ndati wese akagara dare, wese akagara meeting kuti uri mukadzi wengozi, ndati zviri kudzokera kuvaridzi vazvo. Pane vamwe vanhu vakaitwa mental cases ekuti anenge akadzidza life yake ane bright future, but anoenda kunogadzirwa. Agadzirwa kudaro anonotaurirwa kunze hapana chinobatika chinofana kuitika mukati meupenyu hwake. Mudikange ndati achera gomba ndiye ngaawire mukati megomba rake. Ndati achera gomba ndiye ngaawire mukati megomba rake. Une zvinhu zvauri kushuvira, maybe mapapers, madocuments, wane 20 years uri mukati menyika yeSouth Africa, wane 20 years uri munyika yeUK, wane 20 years uri munyika yeAmerica, but mapapers haasi kureleaswa, madocuments haasi kureleaswa. Unotraya kuti uite business, but paunoedzawo kuti ufambe business rako harigone kuenderera mberi, macustomers auye, maclients auye, unoita kunge munhu akazora tsvina mukati meface mako, maspirit of rejection. Kunyange ukapinda mukati merelationship chaiyo, unogona kuti nhai munhu waMwari, inga ndinotogezawo wani, ndinozorawo Nivea Q10, ndinotoisawo make up, ndinoisawo maBrazilian musoro, but every relationship yandapinda yese, it ends up with disappointments. Aye wamudikani, ndati achera gomba ndiye ngaawire mukati megomba rake. Kana paina akataura kuti mukomana wese anouya achingweta matest and pass asingarore, ndati achera gomba ndiye ngaawire mukati megomba rake. Pandiri kuzokuitira altar breaking, ndichiputsira hari pasi, ndakaisa red oil mukati meclay pot, ndati ndiri kudeclare back to sender. Zvese zvakaiswa pauri, vamwe muchaona vanhu vachikonfesa, vamwe makagadzirwa pamusha penyu kuti hapana munhu anofanira kutsika pamusha. Mukatsika pamusha, vanhu vanotanga kurwara vese. Munhu anogona kuti atoita problem yegumbo, mumwe akatsika pamusha ipapo makunonetsekana mukati memamarriages. But pandiri kukubrekera hari, ndichipreda kukubrekera hari, ndichakuudza zvekuti uite neivhu repamusha ipapo, uchaona zvichaitika. Vamwe vachatanga kukonfesa zvavanenge vakaita mukati meupenyu hwako. Ndati hazvinei nekuti zvakaitwa nani. Vamwe muri kushungurudzwa nemadzikoma, vamwe muri kushungurudzwa
nemadzimbuya mamwe muri kushungurudzwa nanasekuru but patiri kubreka hari tichiisa red oil zvinhu zvako zvinofanira kutanga kufamba. Ndati awira Gomba ndiye Ggaawire mukati megomba rake, awira Gomba ndiye Achera Gomba ndiye Ggaawire mukati megomba rake. Iwewe haungati munhu achera gomba rake handiti, but munhu achera gomba rake iwewe wawira mukati megomba iroro. Haungawire mukati megomba rausina kuchera handitika. Zvichida imarriage yanetsa, washungurudzwa nemurume, marelationship ari kukunetsa, mweya yengozi, mweya yezvikwambo, spirit of barrenness, zvinhu zvisingakufambire mukati mekurarama kwako. Vamwe makapiwa mazita emadzitete, vamwe makapiwa mazita emadzimbuya, but zvinhu hazvisi kufamba mukati melife mako. Ndati huya ndikuitire altar breaking mudikani. Pandichaisa picture yako nered oil mukati meclaypot handiti, pandichaisa mukati meclaypot, pandiri kunoputsa hariyo ndichiiputsira pasi, ndati ndiri kutaura kuti wese akachera gomba ndiye Ggaawire mukati megomba rake. Ndinenge ndichideclare back to sender. Ini ndiri mukadzi ane nharo, handinei nekuti zvinonzi hazviitike, hazvinei nekuti vanhu vachati muri musataniste, but chandakatumirwa ndo chandichaita ichocho, nekuti haungararame life yekupfumisa vamwe vanhu uchishandiswa kuti mwe munhu agone kupfuma. Ndinotaura divine protection kune manurses vese, madoctors vese vari paforefront mukati memahospitals, vari kuatenda kumacases eCovid-19. Ndiri kungotaura divine protection mudikani pamasituations ese andataura. Zvichida uri kuda kubatsirwa, ndoda kuti unditsvage. Zvichida paWhatsApp, hazvinei nenyika yauri, ndinokubatsira uri kunyika kwauri ikoko, ndinokubrekera hari uri kunyika yauri ikoko. I am an altar breaker. I was sent to break altars mukati meupenyu hwevanhu. Patichaputsa hari, nyaya dzako dzinofanira kunaka mudikani. Ndibate paWhatsApp +263 771 921 976 +263 771 921 976. God bless you so much.